Kototi izvo like tinonyazona tarisa Harare kutanga chimwe chinhu kutanga gorongoza chaicho kutanga munhu pomwe vanoputisirwa maputi pepe ndozvaita Harare ukaenda kunzvimbo dzakaita sana waterfalls dzedzi kuita kutenge nyika yakaita amenho zvakaitika but macancels ariko vanhu vari kurana chinhu ichocho chakanzi ndanani ati wakwanisika kuenda atiti pamuri kusvika muchinokampena muri kuti ZANU-PF yakadhakwa iri kuraya chichi ngatiite zvakadai so tigadzirise zvinhu anditi ndo zvinhu zviri simple zvamukutaura ngatidai so tinogadzirisa zvinhu zichinivhotera ndipinde ndigadzirise zvinhu iwe wakupinda wakunorara futi ipapo saka tichiti tiri kuitei toti munhu wese ari kubhayiza isu hatidi zvekupa hatina kana chinonzi ningi tikatona kuti uri weopposition uri kukanganisa basa totokutaurira kuti uri wekupenga ibva ipapo kupinde mumwe munhu ari serious. Let me tell you something zvakamboitika mugore ra2025 ratabveri. Pane umwe mudhara so ndakambosangana naye mutauni ka. Zvakanzi right yo mufana yo unoita basa rekuonererwa uchitaura zvisina nebasa rese uchidaunikira nhasi ukaramba uchitaura zvori kuita izvo uchiti ZANU yakadhakwa chichi tichakurova tichakuputitsa akatotonyasasa zita reyo tichakuem what ya ndakati mudhara usaite zvekutaura uri kure neni pasi nayo ZANU yacho passport ipapo ndakati kuti undirove izvezvi vauya takikiridzana namukurira simba munhu pasi vanamugarira ina ndamurova ndakangomugarira vanabata maoko iwawo zvesimba zvokumuratidza kuti simba racho ndinaro vanamukurira pawo vanhu vamhanya vabata haiwa musadaro chichi polisi vayasvika paitopfuura polisi vanzi chii chiri kunetsa umwe vangoti ameno zvimazimbabwenzi zvikuda kunetsana zvanzi mukutokonzesa nhingiri munyika medu mukukonzesa confusion ofanirwa yapanapo right chii chiri kunetsa tabvunzwa hanzi aiwa zvinetse vanhu vanoda zvekuhondo budisai mapepa enyu toni iwo budisa mapepa indabudisa nigirikini angu manigirikini passport hanzi aiwa iwo kanaka iwo enda paside right baba budisa iwo renyu toni ringawanika kana birth certificate zvaro kana chakabuda hapana kana zvikanzi saka iwo ndori uda kutokonzeresa nhingirikini wakanyatsopinda sei munyika yedu zvakutotangana vatora munhu avharirwa muvheni meme inini zvangu ndakazofunga deep down ndikati hapana pekuti munhu ndikazosiya munhu nekuti tatadza kuwirirana nenyaya yenhingirikini and at the end of the day ka haisitomborika namhosva yangu ka iye ndiye anditanga akati anoda kundirova ndobva azvitadza ndobva azosanganawo nevamwewo vanoita se nevenyika and then I was like pandazotaura neumwe nhingirikini anga ari papo kati since ndimi vanhu vechive muno mena handidi kuti uzoonekwa ndichitaura nemunhu ukadirect chitaura inechi nevanhingirikini navo taura nemupurisawo ndandana kuti hari mwana womunhu bhozi papakangwanaona ngachenda naye pasaidi ka tongobudisawo dringi riripo moita se vosiya munhu and zvakabva zvaitika zvikanzi thanks shamwari unza mari yacho vangoita skillful vazoenda bva vangonomudropera kumberi vakangoita ngavabva naye passport but vakabva vanomusiya mumberi iye akatozva kuti mchi mari yabhadharo and then ndaro yamanje akuzodzwa nevamwe ka unoswera uchinetsana nenhingirikini nanakulinda wakazivira kumanavo uchauriwa nemazimbabwenzi munomu musouth africa unongoida unetsana navo ndo vanhu vanotomirira mazimbabwenzi munomu wakaitwa seko wakanyatsoiningirira chichichishano vaazotora nhamba dzangu kose vanenge vachiona nhamba dzangu is on public muvanhu vese vanadzo vaazotanga kutaura neni papaya zviri sei bamunina sorry pane zvakaitika payapaya tese tirindira se tinoita tichidzidza upenyu ndozvoonoita tinodzidza everyday but thank you so much nekuzobatsira kwawakaita chichichi kuti ndisanhingirikine wakatondidzidzisa zvakawanda but why wakanyatsondibatsira payapaya inini ndiri ndandaita se ndandatokutadzira and ndakabva ndanyatsomudza something chakamubata up to nhasi akatanga kuchinja munhu mafungiro akuita ndakamuudza ndakati inini I don't want to be the reason yekuti vana vako vanosara vachichema because waizobatwa pamwe wake ndiwe breadwinner obvious uri kutoendawo kubasa mhuri yako inotodya everyday ukabatwa unopedza kana maze 6 months iwayo wakanovharirwa ikokoko uchizomirira kuti uzonodai so uzonotongwa kuti uzodhipotwa wodzoserwa nyika kwako saka it's not good saka I don't want to be the reason vana vako vachisese vachichema like zvamunoita muvanhu veZANU-PF handiti vanhu veopposition vamwe vari kuchema vamwe makatouraya vamwe makaita sei ndobva azotanga kuonera aiwa ipapo chokwadi bamunina ona zvinhu zvinongorwadza pati yedu yakarwira nyika iyi yakadidididi ndikati inini zvekuti pati yenyu yakarwira nyika handinei nazvo inotori nyaya yekuti tichatozotaura nezvayo because pachitorwiwa hondo zvanga zvisina chekuita nezvechizanu-zanu zvanga zviri zvekurwira nyika kwete zvekuti vakatoti zvakuti zvekunzi hanzi zanu ndo yarwira nyika hakuna zvakadaro vanhu vakanyatzorwa hondo munonyatsovaziva imimi
maZimbabweans, they were doing all these things for Zimbabweans, not for ZANU-PF. ZANU-PF yakazocreate kwawo, but it's a topic for another day yekuti tinozotaura, because kune vanhu vakawanda vasiri kutombobenefita, vakatorwa hondo vasitombori kana muZANU-PF macho mukuzvibata. But toswera tichinetsarana pachedu tichiroverana nyaya dzepolitics only because of munhu yone une zvinhu zvauri kubhilivha. Munhu kana ane zvaanobhilivha hazvifaniri kutosvika pakutonzi hatoda kurowa because uri kudini nodaro. And most of the people vanotanga kuchallenge vanhu kuti ndoda kurowa, kana makambozvinotisa simba racho vari kurova havana, zvingori pamuromo vajareta zvichigenga zvezvo zvekuti tobata munhu tomukutsira, vanhu veopposition tovabata tovarova nhingi takazomusvikira mumba pake tikamudai ndozvavakajaira zvezvo chete. And I was like, guys, chinoita kuti mungofunga kuti zvinhu zvese zvinosorovhwa nemaphysical negotiations ekuti munhu tanga kuda kuita zvekutambidzana maoko. So it was a lesson. Saka ndikutoshamisika like izvezvi kuna vamwe kuti toda kuzotikasangana newo tozokudai, so it doesn't make sense. Hatisi pakuti takuda kutorowana, ende wewo pakuti nyaya dzekurowana idzi handiti tikasangana iwo haunyazondiziva kuti ndendakamira sei iwo. But look, chatiri kuda chii? Fight yedu iri pakuti nyika inake. Vanhu veZANU-PF vakabhaiza ngavaudzwe kuti mutotiurayira nyika, handiti ndiyo nyika yemuchemero chakarwirwa. Saka let's maintain chakarwirwa chacho. Zviri simple izvi. Let's maintain chinhu chakarwirwa chacho, kwete kuti mutanga kuti chakarwirwa chacho chakubiwa navanhu vamwe chete. Ndakaona imwe nyaya futi inonyanyonetsa kune vanhu veopposition, especially vari kucouncil, city council, ndo vamwe vanhu vari kuita zvisirizvo, vari kuuraya nyika vanhu vanoshanda kukanzuru, but vachita vakapinda neopposition. It's not good. Ndo vamwe vanhu futi vanofanira kutaurwa navo ivavo. Apadi kuitwa zvechifesi. Zvinhu zvenyika hazvidi chifesi. Taana nhingi mafesi angu hapana pemungazovadaro. Aiwa. Zvekuti nhingi mufesi wako wese hatine basa nazvezvo. Because chidofo chinotangira pakuona munhu nekuti wobva kuti uyu ndiwe opposition, but uchimuona achiuraya nyika wobva umusiya akadaro. Iwa hatisizvo zvatikuita mana, tabasa nezvemapati zvinofanira kuparadzwa. Yongeta nyika 1 yekuti tongoziva kuti munhu akatongeta kana corruption, tarise zvinotowana kuChina kwekwe kwaita corruption unourayiwa. Ndozvo vanotongoita izvozvo. Kutoti izvozvo like tinonyatsoona tarisa Harare kutanga chimwe chinhu, kutanga gorongoza chaicho, kutange munhu pakwambona vanoputisirwa maputi pepe. Ndozvoita Harare. Ukaenda kunzvimbo dzakaita sana waterfalls dzedzi, kuita kutenge nyika yakaitwa ameno zvakaitika, but macancels ariko. Vanhu vari kurana chinhu ichocho chikanzu ndanani. Ati wakwanisika kuenda, atiti pamuri wesvika muchinokampena muri kuti ZANU-PF yakadhakwa iri kuuraya njichichi, ngatiite zvakadai so tigadzirise zvinhu. Handiti ndo zvinhu zviri simple zvamukutaura. Ngatidai so tinogadzirisa zvinhu, tichindivhotera ndipinde ndigadzirise zvinhu, iwe wakupinda wakunorara futi ipapo. Saka tichiti tiri kuitei? Toti munhu wese ari kubhaiza, isu hatidi hatina kana chinonzi nhingi. Tikatoona kuti uri weopposition uri kukanganisa basa, totokutaurira kuti uri wekupenga, ibva ipapo kupinde mumwe munhu ari serious. Because hazvirevi kuti iwo kana uri wenhingirikini wakutodhiserva kupinda kuti udyiwo. Saka wakapindira ichi ipapo. Vanhu veZANU-PF vakadhakwa, vanhu vakadidi. Munhu asati apinda izvo zvitoda kuchinja. This is a new generation manje. New generation politics. Atichade munhu anosvika achikampena achiti nekuti nhingirikini vakadai vakadhakwa. Tiudzewo zvako zvaunokwanisa kuti ofawo tisati takupinza pachibasa ichocho. Simple. Because vamwe vanhu vakangopinda, unoziva kuti kune mamwe ma-MP vekuti vatotoziva vanakanambokampena kune dzimwe nzvimbo, but akangovhoterwa only because vanhu vakangoti taneta hatichadi kuona chinhu chitonzi ZANU-PF. And for sure ZANU-PF yakadhakwa, izita rakadhakwa. Handiti? But vamwe vacho vanotokundwa kuita basa nevanhu vacho veZANU. Ichi chitori chokwadi chandikutokutaurira izvo ndakatonotisa ndikatoona is just because hatidi chete chipati chinonzi ZANU-PF, but kune totomwe vanhu vari kutoita zviri beta chinhikini chaicha kudarika zvimwe zvanhu zvatakatoisa tichitoti ndo vedu vemudanga. Izvo so vanhu vatadza kubatana, nyika isina kubatana only because of zvimapoliticians izvozvi zvokuti kunosa kune vamwe vanhu vatori toxic, vari veopposition. Zvinotondibohwa zvokuti unonzi iwe ukangoonekwa wakamira even kana nemunhu weZANU-PF ukumirire chii naye, ndo utengesiwo, fuck off. Vanhu vese as long as vari maZimbabweans vanofanira kuinteract. Imi munoenda kumaparliament moshanda nawo wani, munoenda kumacancil munoshanda nawo, munoita mabusiness nawo. Vamwe makatoroorera kune vanhu veZANU-PF vacho makambobvunzwa nani. Hatifani kuseparata maZimbabweans because of imi mune zvima-ambitions zvechipolitics zvekushaya. Hatifani kusvika like toita izvo zvokuti munhu akasangana inotonga ndoda kurowa because iwe uri kupopotera kuti vanhu veZANU vari kuzodai so. Ndo nyaya yevi vanhu vakadhakwa. Hatichadi zvipolitics zviri toxic izvezvi ndezvekupenga. Nyika icho inobatana rini right? Zvinhu zvacho ma-challenges ari kunedza tinomadiscussa rini alright? Because izvo so takuti munhu kana council yonhingirikini hatiti
tikunyatsotaura kuti muHarare yaneta nemapotos mamwe maduties ecity council hamusi kuvhara kana manhingirikini tauni chacho inenge ichitanga hameno handiti but nyaya yokuti iadreswe izvezvi panoshaya kana hwana anosumuka achida kuadresa that same issue iri kutonetsa iyoyo nekuti zvinongonzi ukada kungoadresa wakutsura vanhu vakapinda cho vachiti opposition wakutonzi uri munhu weZANU-PF but munhu ari kutokura nazvo temi iri kutopera achingowanda nekungonzi hai ndiri munhu weopposition kai ndini munhu ari right hakuna chiri right pamunhu ari kutadza basa rakatatadzwa tiri kunongedzera chero munhu wese kuti iwo uri wekupenga chicho uri kwaita kubvapo wakapinda ipapo because hazvibatsire at the end of the day vanhu havazoone value yekukuvhoterai tofanira kuona value pakavhoterwa nhingi baba nzvimbo inei yakachinja marodhi akagadzirwa tikuziva kuti mari mahweshaya but isai chero uyai nematombo pafambewo mota kuti unototya rodhi kutoti haipindike nayo but iwo uripo wakatoti ndozvouri uda kupindira saka wakangopinda saka politics dzacho ndedzei dzamuri kuita what kind of politics is that hatichadi vanhu izveso vanohwanda nezita remapati mazita emapoliticians kuti inini ndinobva kuside running kana urikutotadza basa fuck off izvezvi kuna mumwe vanhu vanobid for they are untouchable because uri munhu vanoti inini ndiri padhuze napresident munhu angagwa for example we have Daniel Garo hadakana zvaari kumboita constituents kwaari vanhu vari kutopopota but vanoti that guy is untouchable now anotyisa ane maconnections kumba kwako fuck off hatichasekerere zvinhu zvisina nebasa rese munhu akana ari kutadza basa ngaabviswe ipapo vanhu havadyi maconnections vanhu havadyi kuti uri connected uri padhuze napresident hazvina kana basa zviunze chikafu patebho pemunhu because honestly we can't afford kuti nyika inge ichiurayiwa because of mazita ndiriwe kwanhingi ndiriwe kwachakati hatiite izvozvo chero mwana wemutoti wapresident chero mwana wani munhu wese atotadza basa ngaudzwe chokwadi the other thing andiri kungoedza kutaura point andingoedza kungoonesa ndekungoti aiwa nyika ngaibatane ngatisaseparatwe nemapoliticians zvokuti tiswere tichitadzirana kana wotoona munhu wekwako achitambudzwa kune imwe nyika mune muri moti because of anoda chipolitical party chakadai so ngazvipere izvozvo vanhu ngavabatanidzwe vanhu vaite zvinhu zvinobatika and then muchaona kuti zvinhu zvichatanga kuchinja zvinhu zvinotanga kupera zvese zvisina nebasa rese zvizoitika zvinonsense zvese zvokuti munonyatsoona kuti uyu munhu uyu ari kuita corruption uyu munhu uyu ari kuita zvakadai so ari kutadza kana kuperforma chaiko achitemba zita repolitical party zvese zvichatanga kupera vanhu vachatanga kutopinda pabasa votanga kumaita kwete kuti unotanga wakangoya unoti kunotora mari wakarara makomana mimi chii chakadaro ichochi tine vanhu vakawanda so makansela vakasopinda paukansela vakarara izvezvo haana kana chaari kumboita kozotozati kune vamwe like izvezvi vanhu havadi kana kuzvitaura izvozvo but ichokwadi chavanonyatsoziva kune maMP veZANU-PF vari kutoperforma better than maMP opposition kune mamwe makansela ekuZANU-PF vari kutoperforma zvakatonaka kutodarika makansela ekuopposition but ndiani ari kuzvitaura hapana but isusu chatongongwarira chatoziva kana chekuti tiri kungofumura one side zvakanyanya tiri kungofumura reZANU vari kutadza basa ko veduwa vekuopposition vari kutadza basa vachafumurwa rini ndosaka kuti vanhu vakaita kunge isusu varipo ndisisina chinonzi mufesi kumberi kwangu kana chakati ukatotadza ndikatonzwa izvo ndinoda tonzwa nyaya dzako ndisendere nyaya dzese guys 2026 igore rekugadzira nyika tiri kugadzira nyika hatisi kugadzira political party ndo zvatiri kutaura izvo so zvinhu zvachinja change mpaka hatichaite zvekutanga togadzira political party taakugadzira nyika kana uri kutoziva kuti uri kuconstituency kwauri chero kuna MP asiri kugona basa chero kansela ari kutadza pakati tipe nyaya dzake dzese njingotipai inoziva kuti even izvezvi pinda kana murodhi nefoni yako tiriratidza zvakaita zvimarodhi zveikoko pamuri unyochema napo timuudze kuti wakapinda kwavhoterwa nevanhu uchigadzirira vanhu rodhi hazisi zvepolitics zvokugadzira rodhi zvekuti unotiudza kuti nhikiri wapinda wapiwa basa ita basa wochigadzira kanhikiri vanhu vaone pekufambira zviri simple zvakadaro kwete ukada kutanga kutaura zvematongerwo enyika manje ipapo because vanhu vechakati vakandimaka vanhu vezvaNU-PF vasingandide chakadai imi since 2008 taingoexpose kuti MP weZANU mamona ari kutadza basa kansela weZANU mamona ari kutadza basa isai vamwe then itori campaign yatorwa kudhara kai vanhu vakutongozoti kuti maMP ari kutadza basa the next thing vakutongoti regedzai titese tingoisa team reopposition zviri kuti costa because vanhu vakapinda mumabasa aya vari kunyarara izveso havana chivari kuita vazhinji vacho vachiziva kuti vakapinda nethat ticket we are sick and tired the other thing mbomirai kuseparata vanhu ngavabatanidzwe as long as iwewe uri muzimbabweni
batana nemumwe wako, musaupesaniswe nemapoliticians imbavha. Mapoliticians vanonyepa. Usambofoka lengeswa nehama yako, neighbor wako anenge achisapota chipolitical party iwo chisapota chipolitical party kana mukaona nguwa gochai nyama mese idyai mese farai mese muri hama kuti maproblems apere enyika anopera nekubatana. Kana constituency yese makabatana muchitaura kuti ningatadza basa mire muone zvinhu zvinochinja. Asi hakuna vanhu vanoda kuhwanda nemapati pasi nemapolitical party ese. Tiri kutoti nyika ngaigadziriswe nemi nekubatana. Mboisai zvimazita zvemapati enyu kusaidi uku. Hatiraramiswe nezvemapolitical party. Nonsense.